Welcome, good people. Kana paine asvika osimudza maoko ka toziva kuti masvika, nekuti azviite kuti titange kutaura tega musipo, plus tinoda kunzwa kuti muri kutinzwa here loud and clear. Kana masvika munosimudza maoko toziva kuti zvakamira wani wani. Takamirira kuuya kwenyu. Sekuru Mukanya ndinoziva kasi kekutanga kunge muchisangana navo, makamboonana navo pane chimwe chirongwa chatakamboita live again. Chinangwa cheprogramu yedu ndechekuti imimi veruzhinji vave vanoti havana mari dzemafambira, chii chiri kuitika. Chaunongoita kutaura kazita rako nevavakubatsira. Saka pari zvino tiri kumirira kusvika kwenyu pachirongwa. Kana muchinge masvika munongoshedzera present yeklasi yatoziva kuti mauya here kana kuti kwete. Ndakada kumhanya kakumbonotsvaga mvura nekuti chihera havapo, chihera vari kure, naizvozvo musha usina mukadzi ma1. Kazuwai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Regai kandise maoko kwamuri Mukanya. Aiwa, kwakanaka chose. Regai titaure neveruzhinji, asi pari zvino havasati vauya havo vakawanda. Ndiri kuona pane munhu 1 chete ndiri kuona asvika ashedzera present. Kunewe uchangosvika, kana uine dambudziko rako uchida kubatsirwa nasekuru unobva wato kwauri papo timbokuombera kuti iwe haundi zvokuitwa matare pachivhitivhiti, asi tipo mutupo wako tigare tauziva pano. Sekuru, tichifanira kurukura hedu, tingati matambudziko ari kunyanya kusangana nemwere muZimbabwe yanhasi ndeapi? Tinotenda shumba. Tine nhaurwa dzemaringe ekubirwa kwevanhu, ndeti vanobirwa nyanyanyanya mukati mezvidhuna. Nyika yayashata, mararamiro nemasisekedzi ari kuita vanhu nezvitendero zvawanda, zvichirevedza kuti mararamiro ataakuita adare remubvutidzano, anditi mwere dziri kubvutirwa chakanaka dzichisirwa chakaipa, anditi kurevedza kuti nyika yashata. Pane vakurevedza kuromba kana kubatwa zvakasiyana siyana. Saka inauye mbavha iyi. Ndinotenda. Junior, welcome to the program. Pataura nechirungu nai vedu tina sekuru Mukanya, naizvozvo ndichaedza kuti rurimi rwangu runge asi nyange zvazvo vachitaura futi chirungu, asi rurimi runofanira kunge rwuri rwechishona. Muri sei kumativi mana enyika? Kana pasina vane mibvunzo, zvinoreva kuti chirongwa chedu tinenge takuchigumisira pano, kunze kwokunge imimi mazouya mazoti aiwa katoda kumbobvunza kuna sekuru Mukanya. Hazvina basa kuti uri kuBritain, hazvina basa kuti uri kuSouth Africa, hazvina basa kuti uri kuMozambique, Malawi, Namibia. South Africa muchiriko here kwezenophobia? Vazukuru vapera kuSouth sekuru. Ndiro rakamborirwa nemhunduro. Zvikanzi ndaona vana veZimbabwe
vasisekedza vadzoka mukati memusha, asi kuuya kwavaita vaita sevanhu vanga vari papitipiti kumhanya kuratidza kuti vanga vari pamutizo. Saka kurevedza kuti nhambwe dzaakusisekedzwa dzanhasi uno dzakarehwa nevakuru vekwenyu, vakati muchauya, asi handiyo kanzira yataida kuti vange vachiuya nayo. Handiti ndatenda zvangu. Saka tiri kuti isusu zvechokwadi vanhu vachadzoka. Vachadzoka zvakawanda neuwandu hwavo. Mitupo nemitupo ndaiona yakapfugama ichichema kutungamirirwa. Handiti kurevedza kuti semhondoro dzenyika tiri pakuchema kuti zvino kana mhere dzochema isu tiripo. Ndosaka mauya taratitsika tibatsirane kuti ticheme, tibatsire vadikani masahwira nevamwe vakasiyana siyana vari kumatimana, tibatsire kuisa neururo kuti vana vari mukati meiyo South Africa vakwanise kutsikidzana muZimbabwe. Handiti tatenda tinokutambirai pachirongwa bless Mankomo. Uyo wako mutupo ndouziva. Uri kuda here kuti sekuru wambofamba dare rako kana kuti uri kuda kungonzwa hako matare evamwe achitekaidzwa, kana uri kuda ubva wangotitaurira tobva tatongoita kuti sekuru vatange kumbofamba newe vanzwe mira sei muraramo yako. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe tinozviziva kuti muri kusangana nematambudziko akasiyana siyana kwese kwamuri, even kuno kwatiri nhamo yacho haipere. Dembo akaimba wani akati nhamo inotozopera paunosvikira mukufa. Nyangwe ndaramo dzacho dzimwe dzacho dzichikwanisa kunge dzichidziviririka, asi nhamo inhamo. Takatanga tichingoti zvichanaka. Nhasi unovhunzira kutochena. Inga ndakura kanawe kana chandinacho inga ndachembera. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Tirimo muchirongwa matiri kukukurudzirai kuti munge muchisangana nasekuru kana muchinge muine mibvunzo kwavari, muchinge muchida kubatsirwa matambudziko, hauvaudzi kuti une dambudziko rei, unongotaura chete sekuru imbondioneraiwo zvekwangu, ndinoera mutupo wakati, then vobva vatanga kukuvheta kwauri ikoko. Asi regai nditi tiri kuda kukupai maminutes anokwana kuita 5 ndikasumudza 2 ato 10 pamwe ndo atichakupai, but pa5 minutes kana tisati tawana vanoda rubatsiro tingaita sei naiseko? Hapana, kuratidza kuti vanhu vagere mushe. Tine imwe nhau yanga tichida kutsanangura. Handiti muzvibudikidzo, handiti menhoroondo yezvicherwa, handiti kumatimana tabudikidza kuuya nenhau yekuti timbokomborera ava vari kubva Joni, handiti vakasirwa nhaka mukati meZimbabwe. Zvarevedza kuti wakwangwaya mukati munyika mevatorwa, wauya Zimbabwe wakasirwa maini, handiti haisati yamboshandwa kana kuti yakamboshandwa, unoburikidza kubata vane shamba, wokwanisa kuti ukwanise kuti ubatsirwe macherero kuti unochera sei, unokwanisa kuti uudzwe dare rako uri kwauri ikoko, tokwanisa kuti ukwanise kurarama uri mukati meZimbabwe. Ndofunga mangonzwa vamwe vese vanoita mukumbira nezvicherwa zvepasi, handiti saka tinouya tine nhaurwa ipi? Zvandingade kuwedzera kamhuri yeZimbabwe, kune vanotibata sezvicherwa zviri spiritual, zvinoda kutokumbirirwa kuve nevepasi kuti aiwa onai zvatiri kuitawo pano dai maticheuka. Naizvozvo vanokwanisa kunge vachikucheukai. Saka sekuru Mukanya inyanzvi panhau idzodzo dzekukumbirira mamainzi kuti azaruke, muwane chouviri. Chiri kutondera zvakare chikutengeserai magold detectors vanenge vachivamada, munotibata toona kuti zvofambiswa sei. Nhau imwe yatingade kukurukura nezvayo ndeye vanasikana kana kuti vanakomana vanorara vachirarwa, vanorota vachirarwa. Mangwana
tone evidence kuti ndanga ndine munhu kai Ndiro. zvinhu zvangu chii chiri kuitika kwandiri. Ndiro. As a result shungu nebonde dzinopera, shungu nemurume dzinopera, shungu nemudzimai dzinopera nekuda zvinenge zvichiitika munhu akarara. Ameno mune mashoko mairi matatu here amungade kuzivisa vazukuru venyu? Aiwa, ndinotenda ndichiti mauya nenhau hombe yakakosha mukati meZimbabwe. Handiti kunyanya-nyanya madzisekuru madzibaba vadai kutora makona asina kujeka. Imwe yanga iri mipiro yavaipira mune mhuri dzavo dzavakatumbura. Handiti kureva kuti ranga riri dare reshayisano, ndo kunonzi kuteva riva. Saka tasangana nezvikamu zvakasiyana-siyana zviri kuwanika mukati memhuri dzeZimbabwe. Atinotiwo maspiritual husband. Handiti maspiritual husband anomurikidza kurota uchisangana, handiti nehombarume uri mwanasikana. Unokwanisa kusvika makore anosvika 30 kana 28 kana 40 kana 45 usina kumbobvira wakaroorwa. Handiti wosvika pakushahanya, wotoona kuti murume akutokuita kunge yatomhandu, unenge uchitewa nemweya madzinza. Pane dare rinotakura zvinhu zvakaita kunge dare reshayisano, chibudikidzo nemasare. Handiti zvese zvinofamba zvakatakurwa nedare remaspiritual husband nemaspiritual wives. Handiti zvichirevedza kuti nhaurwa iyoyo inoda kuti ushambwe. Handiti ubviswe jambwa, ukumbiriwe mukati memasango, zvinhu zvako zvikwanise kutambanuka, uwane gwara rinotaura kuti iro ndo rinofamba newe, nekuti vanhu havakumbirirwe zvakafanana, vanhu havashambwe zvakafanana. Mitupo nemitupo yakasiyana inotakura dzinde rezvayo kana kuti makona ayo. Handiti saka muchibudikidzo mezvinhu zvese zviri kusesekedzwa, ndinoya ndichichema ndichiti uyai mubatsirwe, mukwanise kutumburwa, muwanirwe gwara, muwane kwamunobva nekwamuri kuenda. Ichokwadi, hanzi vanoda kubatsirwa zvavo ngavasununguke kunge vachibatana naMukanya, vavhurirwe makwara, nekuti haisi nyore hanzi kana wakarara unotorota bhebhe rako richiuya raunodisisa riya ugotorara naro nemwoyo wese. Apa iwo uri kurara nenyoka. Mawani chaiwo. Naizvozvo kamhuri yeZimbabwe takakumirirai vanoda kuuya advance, pinda muchirongwa, utitaurire kana une dambudziko, unongotitaura kuti ndine dambudziko sekuru, ini mutupo wangu ndewakati, sekuru vobva vatanga kukuturira matare ako. Mondiregerera kamhuri yeZimbabwe nekuti ndofunga muri kutonzwa nevoice racho, flu yanga yakandirova tight, but yezvinezvi zvakuratidza kuti zvakuita zvichiita nani. Iko kuchivanhu kune mishonga here inokwanisa kunge ichibatsira pachirwere cheflu? Ndinotenda sekudaro. Ndofunga vanhu vazhinji vanoziva mushonga unonzi mufanchimuka. Handiti mufanchimuka muchirungu, handiti inonzi bush tea. Handiti zvichirevedza kuti ine menthol, ine kamint kanodzivirira hosha, handiti yeflu pandudzo yevanhu vapenyu. Handiti zvichirevedza kuti zvinhu zvinoratidza kuti muchikaranga titori nemedicine yedu yakangobvira yakagadzirirwa izvozvo. Muri kuzvinzwa kune vari kurwara neflu seni, hanzi mushonga uriko. Regai timboverenga hanzi izvo. Now they are in Mukanya, they are in Ulai. Let me listen to the other. Advance uri kuti chiko usikuda kubuda pachena. Mumwe ndiani auya muchirongwa, pari zvino vari kuda kubatsirwa. Hapana andati ndaona ari kuda kubatsirwa. Regai katidaisowo Mukanya, since tisina vanhu vakawanda vari kuona chirongwa chedu chezuva ranhasi. Ndinoziva kuti nguva ino vanhu vari kumabasa, nguva ino vazhinji vakabatikana, asi regedzai tichichuza zuva ramunoziva Mukanya kuti musi wakati nguva dzakati ndinenge